chikokoko chimwe koko chomanwa kudai kuda azvaramba aa rambai muchizama mbuya hakuna munhu anofanira kubiridzira zamai zvangu zviri kudona ah, mbuya hakuna munhu ambodawo kuri kutendererei ngatiende ini ndakadai mune muna imi mm. ah, hasizvo mama kadai ino ndingazoguta rini oh zvisinganamiri evo mbuya maifanira kuita chai uyu uyu chaizvi mm. ii ndada kutoronga ino kusvika rini Eh, ndanonga kuita sechipanera chinotosunga mota kana chiya chinochiplanira ngachigure waya evo uye zvokurudzirwa kutoti isu vada kuluza weight mm. tinodya zvishoma indodya kukuti ndigute amene ini modya zvishoma mm. ah, apa ndabiridzira sa saka munongodya zvishoma zvakaita sekuti honai yebo mbuya musi tsitsi kuti ndikuite o oh. Ewa. Mm. Ndoda kuti ndiluze weight. Ndokuti ndidzike muviri. Ei. Mm. Kuti ndionde. Ndikadya ndichidai. Mm. Iwe, napasina. Umadya mhepo. Zvitanda izvi. Ini yototora sipunu ndidye. Guys, look at what I have today. Zviri tadzoka zvakare naGogi to the Gopere. Gogi. Yes. Tinovonga zvetapuwa naMwari kuti tigonyasa kuzvidya zvakanaka. Amen. Muzita raBaba noMwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Tinotenda chikafu chamatigadzikira chabva momuri Mwari muna masimba ose. Amen. Hatingangodyi zvinhu zvamatigadzikira muri mimatipa tinototenda kwomuri matigadzikira. Amen. Mwari wakanaka. Amen. Mwari ndinomuda ndinomuimbira. Amen. Ndinomutambira nokuti wakandimisa muhuruva. Amen. Tichifunga Jehovha kudai akagadzikwa tamba yake heti yake yeminzwa. Amen. Isi tinoti zita rayo ikorona. Amen. Heti yachona iyeya yeminzwa. Tochidya zvedu. Tochidya. Mm. So gogo, tiri kudya chii nhasi? Nhasi tiri kudya masorgeti. Yes. Maspaghetti. Maspaghetti. Ndo atiri kudya nhasi. So tichidya maspaghetti adi kudai tiri kuitira tiri mukati me the new house takagara nambuya parupasara rwedu parukukwe nechibhenji chedu ndo table chibhenji chedu isu tinoita takatora zvekuti zvematable zvikanetsa chibhenji ushanda setable zvese zvinoshanda ine mere Hazvotoshanda zvinotendera. Amen. Amen. Mwari wakanaka. Saka tine anonzi ma anonzi makebabs what what masticks emakebabs. Saka takashaya machopsticks chaiyo chaiyo aya anonzi mauyo aya ano kudandiwa anoryiwa akadai dai nevanhu vaya vaya tamashayiwa. Tamashayiwa ndobva chii? Tati tinoda kubuda nemethod. Tabuda nemethod todi tobuda nechinhu ichi handiti. Saka mbuya Yeah. chimboritai sample show them kuti munola sei nezvinhu izvi. Isu todya kubata kudai. Amen. Todai. Mhm. Ha, zvino zvinodona. Mavende akati hiya. Hela. Iwe tiripo. Ewo. Mhm. Munobva nati he. Mm. Unoita seunosvite tii. Ari maspaghetti. Mm. Ini hangu handinatsi kugona mashandisa asi ndangozvifunga ndikati mbuya pane ndinonzi mazvima uyu zvobatwa zviya zvavanhu vachidla izvi Mm? Tombozviwana zvisembo asi mbuya kandoda kufamba nesipunu alongside asi eh jojo nyai tione Todai. Mm. Hano zvimonyorora zvirimo imomo. Zvomonyoka o, ndotozvidya zvamonyoroka. Ko Mukabata makadai so zvakapesana zvoita sei? Hameno ndizvo here guys, like handizivi kuti ndizvo here. Zvikambopesana kudai so zvakapesana zvobuda. Hameno ndo mabatiro azvo here, like wakadai. Mbuya, tovaratidzei zvenyu. Mbuya, sei maoko enyu kukamera makavaratidza kudai toni? Ndizvo here? Aiwa, dzikisai apa pa kudai, like dzikisai chakadai so maoaura ndichanabata zvakanaka. Dzikisai maspaghetti kudai so ndakati ndakadaiwo. Simudzai zvitanda. Ehe, handiye apa, isai ruoko apa. Ndise ruoko? Makadaiwo so zvandakaita. Ndakadai. Chipisaisai toni. Habva nodenga ihondo zvokupesanisa kuda totombozvidai kai, tokodai kukirosa hino todini? Mbuya, mbuya, isai pedo, isai pedo, mbuya. Anyanetema mavokawo haanyasikuita. Simudzai, mbuya, makadai. Saka ane akaita zvakanaka zvichaizvo ndiani? Saka tione zvenyu zvigunweni munobata sei? Handizivi, ndinotonzwa pamwe ndimi correct. Oh. Oh, takadai zvitatuwo zvenyu. Soka. Ah, oh. Simudzai zvenyu, itai mbuya, mbuya, isai kudai. Ehe, saka ndiana kubaya zvakanaka. Chimbobayai makadero tione. Ndibaye ndakadai? Makadero. Ndakadai sei? Ehe, chipinai. Oh, imi bayaiwo tione, baya tione, zvakatooma izvi. Handidaiwo izvi, handiofunga ndodaiwo so, pamwe ndobva ndadaiwo so hameni. Ii, ndakurimwa kunyasa kwazvo, kunyasa kwacharukwa, mbuya. Hatidai chimwe koko, chimwe koko chomanwa kudai kuda azvaramba. Aa, rambai muchizama mbuya, hakuna munhu anofanira kubiridzira. Zamai. Dzira ndiye. Ii, zvangu zviri kudonha. Ah, mbuya, hakuna munhu ambodawo kuri kutendererei. Ngatiende, ini ndakadai mune muna imi. Ah, hasizvo, mamakadai. Ino ndingazoguta rini? Oh. Zvisinganamiri. Oh, mungaguta zvakadero? Oh, ndiyo noredze hove kuita chimwe. Ah, mabirira mbuya. Bira sazvo. Mbuya, madaiwo so o. Asi zvinonokora zvi omwo zvinomudai mondorumana kudai kudai. O, saka ndakaiswa mabatiri ngandidai. Ah, tetiri muhotera. Ah. Minista. Iwe muhotera, ah, tambondohireiwo muhotera zvatakaita isu. Kumuregere kurya muhotera. Ah. Mune mazere ekuti anzi zvawakaita kuti kudi. Ah. Kumukozi zvatakaita kuti maita sei? Mokona kupinda muhotera nekumadii? Endei kuhotera iko. Topinda muhotera imomo, hakuna zvekuti anzi zvandakaita. Maita sei mbuya? Ndoda kudya zvi zvakawandisa kani. Ah, ngasafanizhara evo. Evo. Mbuya, maifanira kuita chai uyu uyu chaizvi. Ii, ndada kutoronga. Hino kusvika rini? Ndanonga. Kuita sechipanera chinotosunge mota kana chiya chinochiplanira ngachigure waya. Oh, evo. Mbuya, zvokurudzirwa kutoti isu vada kuluza weight tinodya zvishoma. Indodya kuti ndigute, amene enyu modya zvishoma. Ah, apa ndabiridzira sa. Saka munombodya zvishoma zvakaita sekuti tione ushoma hwacho hwousikana. Eh. Ah, nesi totodya chaiko. Oh, honai, evo. Mbuya, musinzwa kana tsitsi kuti ndikuite o. Ewa. Ndoda kuti ndiluze weight. Ndokuti ndidzike muviri. Ei. Ndokuti ndionde. Ndikadya ndichidai. Iwe, papasina. Umadya mhepo. Kuenda kunokuti ari nezvitanda izvi. Ini yototore sipunu ndidye. Nekuti zvinogutisa nini. Evo. Oh, izvezvi zvakadai. Nenda mbuya tinenda nzi nemukomana wangu kana kuti munhu ari kundipfimba. Sharon, huya tisangane obva andipa ndiro yakadai. Ndoita sei mbuya pakadai? Kutodya. Naichochi. Ini ndotogeza maoko angu ndodya namaoko. Amene izvi zvenyu zvavasikana. Evo. Ndobva motira macho ndobva ndisina kana kugutsa. Eish. Oh, kutodya muchidadira. Yes. Munofana zhara we. Nekuda zvamukomana mukomana kuti ndinoona kwanzi ndinodyisa kana ndinodini. Musikana kudya mukomana kudya. Eh. Ah, ini ndinombadya handiregi. Evo. Ndinotinetsa ndototore sibunu chaiyo. Evo. Mbuya maramba chirungu. Anodyisa. Evo. Mbuya mukuramba chirungu. Karamba anozondisvodedza. Ah, kusvodese. Ndoda kutogona chete. Takazvitsvagirei ngazvishandi. Kandimbochinja zanditore zvinhu zvacho zviripo. Pamwe izvo zvazvakusvedza kani mafuta. Ah. Ngamuchidya. Isu vamwe tatoguta. Idya makadero. Hai, totodya. Ewa. Makadero. Ndiro yacho isingafambi kuti yadyiwa. Ii, chindagona. Yes. Come on girl. Mbuya ndikuzeiwo muchiti come on girl. Kubaitiro pasina chinhu. Nabva zvinhu izvezvi zvinonakei asi ungati mahwemisi. Ngati mahwemisi. Ndosaka chiramba kupinda pazvimuti zvacho. Oh. Ini ndinotodya. Zvinhu zveusikana mboshanda kuti ndingaonekwa kuti ndinoshamisa. Ah. Yo, so guys, ndo pastage andiri apa. Nawo maspaghetti angu. Mbuya makutopedza plate, hamusi kunzwa tsitsi here? Kunzwa tsitsi nani? Neni. Ani muneni waplate? Yay! Adonha plate mbuya. Mamwe acho. Asi todya. Mamwe acho atodonha. Atodonha nemaspaghetti amika out. Iya. Nayo plate yangu. Nayo. Asi todya. Abuse base vanhu vanasikuona muchidhinda. Asi makambomadya kaya mbuya? Zvinonaka izvi. Ehe, saka isife atingati matanga madya nhasi kaya. Oh. Eh. Anhasi anonaka. Akambobikwa iwaona tendai. Zvitokotoko. Aya tikana aya. Haiwa musati mbuya kare. Mbuya munoda tunhu tunhu. Aya zvinonaka. Asi wakangobika asingazvi zvineso mafuta. Zvikunakisa. Wow, sir, mbuya ndanunga. Makambozvamba muchiti mangani mahomisi? Izvo zvinoitwa supu izvi zvinhu izvi. Mahomisi chaivo nururwe. Iya. Oh, my tomato, mbuya. Ii, ndikatanga zvinga ndichidai ndinoona. Namuoniwo. Ko sei Kudya zvinhu ndicheka? zvakanaka. Mauyu angu ari kucheka mauyu. Ari kundichekera. Right. Saka mbuya ndagona. Saka mbuya ngoti chimbotendaiwo vanhu vari ku vari kutisapota ava. And moziva kuti mbuya kuti tinge tiri masitondito kudai ndivanani here? Ndivanani? Mukufungwa ndivanani mbuya? Tichidya kudai. Mwari wakanaka. Sitongofunga kuti zvose zvinouya naJehovha. Amen.